Mai Jeremiah has responded vachitevera nyaya yakataurwa zuro yekuti lawyer raMaititi arina kubata basa nenzira yakanaka pakauya ghost account yakaburitsa nyaya yekuti pane lawyer risina kugona kurwira nyaya iyi uye havana kuwerengedza foni sekuwirirana kwavanga vaita zvinova zvakaita kuti nyaya iwandire kuvakomana kunge ndivo vari right asi Mai Jeremiah varivo vakabatwa chibharo. So Mai Jeremiah vadecide kuti aiwa bodo guys, I am going to address social media on these allegations dziri kuitiwa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Mai Jeremiah vati ivo, I have never been one to address social media gossip. Asi mufunge pane vanhu vatu vane nguva vachindishandisa, and they've gotten to an extent of ruining the only people that stretched their hand to help me munguva yekutambudzika. Imi mukati kwangu kuda kuzvinyadzisa here kuuya nenyaya inorwadza seyandakauya nayo pano, asi ndanga ndisina imwe option. Mbudzi kubarira pavanhu zvanzi nditandirwe imbwa. Mimba kana yatorwadza haichina kuti pane vanyarikani kana kuti hapana. Mukadzi wamunoona uyu changed my life. Haana kuda kuziva kuti ndiri wrong here kana kuti ndiri right. Akangonditora akati I will offer my hand pane zvandinokwanisa. And basa raakatumwa naMwari kwandiri akaita akapedza. Akatopfuurira, and no one can ever tell me otherwise. Musadaro. Especially madzimai beyangu, musadaro vasikana, nekuti jambo randaiva naro riya richauyawo pamuri mukaramba muchifunga kuti mune right yekurwisa vanhu vakasikwa naMwari. Hapana akaveza munhu wake pano. Leave this woman alone. Lawyer riri kundigaida is being paid by this woman nemari yemafuta iwo aya, asi she is sacrificing to see justice prevail. Musadaro wedwe, handizi content, ndine real life situation, ende kundiseka nekunyomba kwa muri kuita ikoko hamusi kuzvibatsira, muri kuzvitorera makomborero. Mozoona upenyu hwako ngooma mofunga kuti makaroiwa. Teedzere nekuti ndo zvandiri kutaura, ndo zviri kutaura munhu wese. Mangwanani ano I want to testify kuti Mwari ariko ende ndewe chokwadi. So ndo mashoko abva kuna Mai Jeremiah vachiti bedwe regai ndi correct whatever narrative that was brought by a ghost. So the ghost yacho anga anyorara pame akati iye ufunge Maititi brought her lawyer to take over Mai Jeremiah's case. Ndokusundira mamwe organization ese aida kubatsira Mai Jeremiah kuri. Maititi's lawyer did not even try to oppose bail. He is not even preparing Mai Jeremiah for trial. And clearly they didn't prepare for cross-examination. Chokwadi zvinomeka sense here kuti munoenda kunotaura nyaya yese yekugonerwa, but you don't bring screenshots to prove point yako. First, police took Mai Jeremiah's phone vachiti investigations. Lawyer could have asked to take information that would help their case in court, but haana kudaro. Whose interest is he serving now? Was Maititi genuine because vakamhanya and encouraged Mai Jeremiah kutaura what happened? She manipulated the offering to help twekukonorera. Guys, never trust anyone. The world is evil. Mai Jeremiah vanyudzwa nevanhu vavakavimba, and it is said her case was supposed to give hope to other victims, but akundwa nemari. Ndarwadziwa hangu, if there's anything I could do to help her, dai ndaita. So ava vanhu vaburitsa information iyi varatidza kuti vanhu vanga vari kukoti ndo vakauya nenyaya iyi. So Mai Jeremiah vari kuti aiwa zvataurwa neuyu munhu wekuti ndakapiwa help yekukonorera chino aiwa it is not true. So ndo pazouya corrections yavataura ya kuti aiwa guys, please musadaro, musati kana munhu abatsirwa neumwe nekuti isusu munenge magara musingafariri munhu iyeye, you now come up with all conspiracy theories. It is not right. So ndo nyaya iripo guys muma streets. Mai Jeremiah vari kuti bodo chimbosiyana iwo naMaititi nekuti mavanyanyira. She is trying to do what is best for Mai Jeremiah. She is also trying to do what is best for her own life. Kokuramba mangoti nanga navo havachabvumidzwi chero kumira nevamwe vana. Aiwa ngaise matambo.